Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigira chitupa changu. Mufunge zvenyu mukoma, iniwo ndakaromba nekuda kwekuti painge paine imwe motikari yandainge ndanakirwa nayo ndikaida iri mhando yeMercedes AMG. Motikari iyoyo mukoma, kubva pandakatanga kuiona ichidhraivhwa noumwe muIndia uyo wandainge ndichishandira, ndainyatsokuona kuti iyi ndo inonzi motikari mukoma. So muIndia uyu ainge aine mahardware nei. One day ndakazosvikawo pakumubvunza kuti asi nhai, why is it my Indians mungori vanhu vekuti munongozvarwa makatongopfuma uye zvekare muchikwanisa kuzosiyirawo vana venyu upfumi? Akabva ati it is because of our religion. Handiti imimi maAfricans munongoita yose whatever culture that comes you just follow. Manje isusu we stick to our culture. Hauzvizivi here kuti all the blessings that you want can be found in your culture, even financial or spiritual blessings. So ndakati ndataura naye muIndia uyu mukoma, ndakabva ndabata mashoko ake awo ekuti follow your culture. Zvino mukoma nachi ndakabva ndachizotanga kuita maresearch angu because ndainge ndichida kuti ndinge ndichiwana munhu anondibatsira, but pekutangira manje ndipo pandainge ndisina. Zvino ndakazoti ndadzokera kumusha nerimwe gore, ndo pandakabva ndachizoendawo kumusha kwemukadzi wangu uye zvekare kuma-areas ekwavo pane painge paine bira. So ndakazoti ndiri kuya mukoma, ndakaona zvose zvainge zvichiitika mashiripiti akaitika mukoma nashi, zvekare nemidzimu ichitaura paya mukoma. Ndo pandakabva ndaona kuti this was the only way yekuti ndige ndichizokwanisa kuitawo chinonzi mari muhupenyu hwangu. Zvadaro mukoma nashi ndakabva ndachizotaura noumwe murumewo ainge achitoridzawo mbira pabira pacho ipapo, ainge achishandira imwe n'anga yainge iripo ipapo. So ndakataura naye akabva achizoti kwandiri ndichazokupa mafone numbers. Zvechokwadi mukoma, akazondipa mafone numbers. Ndokudzoka hangu kuno kuSouth Africa ndikamboita sekunge ndainge ndakanganwa hangu nezvazvo. Namadhamu tainge tichienda kuchechi ndichitopfekawo masutu ndichiita sei. Asi ndirimo muchechi mukoma, ndaitoti panenge pachitotaurwa shoko raMwari ndaitobohekana nazvo, because kubva mukukura kwedu kuchechi taingoenda takangokwirirawo mumaPentecostal church name hidden. So taingoenda kumachechi tichingoudzwa kuti tsanyai uye zvekare shandai matarenda zvinoita chete. Kubva rini vabereki vedu vainge vakangomashanda 1 asi vainge vasina kuzopfuma 1. So ndakabva ndati izvi zvechechi hazvitomboshandi. Munhu kana kuri kunzi iwe unenge uchida kupfuma, unotofanira kuti unge uchitoita maplans ako, nekuti kana ukarongerwawo noumwe munhu plus mazuva ano chechi yava business. Ndokubva ndaramwa kuenda kuchechi. Madhamu vakandibvunza kuti ko munoreva kuti hamuchadi kuenda kuchechi kuIndava? Ndikangoti pari zvino ndava kungozvinamatira ndiri mumba. Koma nashi ndinoda kureurura kuti kubva ipapo ndainge ndoti ndikanzi namadhamu endesai mari yechegumi kana kunodhipozita. Mari iyoyo mukoma ndaizotoendesa yakashota, uye zvekare vaizoti kana vakanditi ko risiti rwepaATM rwuripi, ndaibva ndatovaudza kuti ndazongorasa, ndanga ndakanganwa ini. Zvose izvi ndichizviita mukoma, ndainge ndichitoziva kuti nditori pamisheni. Ndainge ndava kusada kuramba ndichingoendesa mari yangu kuchechi chete, apa inini ndiri murombo on top of that. Mukoma nacho ndipo apo pandakabva ndachizocommunicate naye mufesi uya akabva atondiudza kutoti kana ndaikwanisa kukasika kudzokera kumusha, because painge patori nerimwe bira rainge richazoitwa, uye zvekare kubira ikoko sezvandainge ndakambomuudza kuti ndainge ndichida munhu anokwanisa kundibatsira nezvinhu zvinokwanisa kuzondipa mari. Ndokubva atonzwisisa kuti munhu uyu ainge achizama kuda kuti kudii. Ndakazoenda kuya mukoma namadhamu takanesana, vakati kutanga rini naiwe John, not his real name, uchifamba wega? Kutanga rini ko iwewe kufamba uri wega uchiti uri kuda kuenda kumusha? Mukoma nashi ndakaenda kumusha zvegingiri, ndikati munhu kana wafunga zvaunenge wafunga kuda kuita
usazonetsana nevanhu uye zvekare kunyanyisa kubvunzisisa vanhu kuti ichi chinoita here kana kuti hachiite, unongoita zvaunenge uchinzwa. Ipapo ndainge ndatozviudza kuti kunyange zvikanzi marriage inenge yaparara, ndainge ndisina basa nazvo. Chandainge ndava kungoda ndechekuti zvangu chete zvinge zvichingonzi zvaita. Mushure mekunge ndasvika kuZimbabwe, ndakaenda ndikanogara kumba kweng'anga iya, ndokubva tachizoenda kwacho kwainge kuine bira, paitambwa yose yose mukoma vemanjuzu vainge varipo. Ndokubva ndachizorakidzwa vamwe gogo avo vandakaudzwa kuti gogo ivavo vainge vaine zamu 1. Ndikati zamu 1 ko indava, kasi vakaita kenza vakazochekwa rimwe zamu here? Zvikabva zvanzi kwete, vainge vangori nezamu 1 rainge riri pakati pechipfuva chavo. Uye zvekare kana uchida kuti unge uchizoita mari paunonopinda mumatare mavo, just to tell you in advance, unofanira kuti unge uchizoyamwa zamu ravo, uye zvekare rinotobuditsa mukaka unotapira chaizvo. Saka ufanira kuti unge uchizovasema wazvinzwa here, nekuti kunyange bvudzi remuhapwa mavo havagere, ende pazasi pezamu iri hanzi panonhuhwa kuti kutu, because ivo havatendedzwe kugeza, vanongogeza kamwe chete pagore. Mukomana ashi ndikabva ndati iripo. Zvino ndakazoenda ndokubva ndachizotaura nomumwe muzukuru wavo gogo vacho ivavo, ndikabva ndavaudzawo nyaya yangu. Vakabva vachizoti zvizhinji ndaifanira kuti tige tichizoenda kumba kwavo tozonopedzisa tiri mumatare mavo, but vakangondipa zvishoma zvokuti ndifanirwe kuita mari. Saka vakabva vatondiudza in advance kuti iwe usati wauya kudare kwangu, ndaona kuti hanzvadzi yako ichabvisirwa mari. Zvinhu izvi hazvitomborina kana nguva. Zvino kana nguva yakwana yekuti anga achibvisirwa mari, toda kuti unge uchizokumbira mukwasha wako mari yedringi, ende kana akupa make sure kuti anongokupa iri $10 wazvinzwa here. Kana akupa $10 iyoyo usaishandisa, uye zvekare usazoizanganisa neimwe mari yaunenge uinayo. Uchibata mushonga uyu unotora mari iyoyo ubva wazoiisa mukachipepa aka, ubva wamwaya mushonga, wazvinzwa here? Ubva wazochengeta mari iyi panzvimbo yekuti panongogara paine rima. Kuzonosvika uchizonouya kudare kwangu, unofanira kuti unge uchigarisa mari iyi panzvimbo pekuti haimbofi yakarohwa nezuva. Ndikabva ndati zvakanakai. Mukomana ishi ndakazodzokera kumba. Pandainge ndava kutogadzirira kuti ndinge ndichidzoka kuJoni, ndo pandakabva ndazofonerwa neumwe mukunda wangu wekukwekwe. Akabva ati, Budi, tine vanhu vatiri kuda kuti tinge tichizouya navo ikoko. Kwainge kuri kutosumwa. Mukomana ashi apa ainge atoriwo nzenza zvake zvokutoti zvakatotishamisa kuti ko munhu uyu amuwana kupi. Mukomana ashi takafungidzira kuti ainge ari majokes. We only believed it patakazoona munhu ava kutosvika nevanhu vake paya. Mari dzava kutotanga kutobviswa. Takafara kani tikapembera zvokuti ndakatopotsa ndatokanganwa misheni yangu. Ndo pandakabva ndachizorangarira, ndikabva ndati kumukuwasha, iwe ndipewo $10 ndene ndinotenga drink. Ndokubva andipa mari iya. Mari iyoyo mukoma ndakazoita mistake, nekuti patainge tiri mukoma painge pari pachaunga. Kuti ndirambe ndakangobata mari iyi, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndakabva ndavhura chikwama changu chainge chiine mari, ndokubva ndangoti zvizhinji zvinogadzirisika. Handiti muupenyu vanhu vanotaurirana. Mukomana ashi ndainge ndatokanganisa mhiko dzacho ipapo. Ndokubva ndachizoitora mari iya pandainge ndava ndoga, ndikabva ndatora kapepa bheki kaya kainge kaine mushonga. Ndokubva ndanokora mushonga uya ndikatanga ndamwaya pamari iya. Ndokubva ndazoisa mari muchipepa bheki, ndokubva ndazonoisa mari iyoyo pasi pemubhedha. Ndakangogara kwemazuva 2, then hama neshamwari dzakati dzapararira. Ndokubva ndazokwira ndichienda kumba kwagogo vaya mukoma. Ndakangoti ndichingonosvika vagoti votanga kupopota vachiti, hey, wava kuuya pano asi watokanganisa mhiko dzako 1. Mukoma vakabva vazoti kwandiri kuti ndinge ndichikwanisa kugadzirisa mhiko idzi, mukwasha aifanira kuti ange achizofa. Kana ndisingadi kuti mukwasha ange achizofa, yangu hanzvadzi yaifanira kuti inge ichizoita pamuviri kanokwana iwo kuita ka4, nhumbu dzacho dzose idzodzo dzichizobva. Mukoma ndakazoona kuti ndinge ndichimuurayira murume zvainge zvisingaite. Ndikati gogo, zviri nani kuti iye ange achingoita nhumbu dzinobva
4 times ndaike tisingazivi kuti what was the time frame. Ndakangoti zvimwe kuda it will be a process maybe only 1 year achingobatira pamuviri nhumbu dzichibva, then after that they can live happily ever after. But mukoma hazvina kuzoitika saizvozvo. Kutaura kudai mukoma Nashe, hanzvadzi yangu yanzwa nekukwidza nekudzika, because inongoti kana ikabatira pamuviri nhumbu dzacho dzinenge dzichingobva. Zvino mukoma ndichiuyawo panapa padare renyu, ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera, nekuda kwekuti ndafunga hangu kuti ndinge ndichisunungurawo hanzvadzi yangu, asi ndiri kushaya kuti ndomusunungurawo sei. Kana kuine vanenge vachida kundibatsira, makasununguka henyu kutaura namukoma Nashe, then mobva mandipa mafone numbers enyu, ndobva ndachizotaura nemi. Asi please, pari zvino hangu mari handina. Dai ndanga ndiine mari ndaitongoenda kune vanhu vatinongonoonawo pamafacebook apa vatinoona vachitobhadharisa, asi mari yacho manje ndo yandisitomborina. Saka kutouyawo panapa kuzamawo kubatanidza zvimwe kuda ndinokwanisa kubetserwa, then ndobva ndachizobhadhara hangu later on. I just want to release her. I do not want her to keep on suffering like this. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pari zvino mari handina. Kurombera AMG akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashe, ininiwo ndakaroorwa nemurume uyo akaromba mukoma. If I had known kuti ndo zvaari izvi, ndingadai ndakamuramba hangu. Aiwa, kudya ndiri kudya ndichiguta. Name any place that you can in the world, I can go there with a snap of my finger. Anobva atongondipa mari, ndobva ndaenda kuvacation. Sometimes I do go even with my mom. My mom is so proud of me kuti ndakaroorwa nemurume ane mari, but havazvizivi manje kuti murume uyu anoshanduka kuita nyoka usiku. Kana ashanduka kuita nyoka kudaro, anobva atotanga kutosika bonde nini. Kutaura kudai so mukoma, iye anoti kana ashanduka kuita nyoka kudaro, then nyoka iyi inobva yazozara imba yose. But pandakatanga kugara naye mukoma, when I started noticing kuti ndo zvinoitika paari, yaingovawo nyoka normal size, maybe kuma 2 meters. Now it has been 7 years down the line. Murume uyu paanoshanduka kuita nyoka, anobva azozadza imba yose kuita zishato mukoma. Ende ndiri kuhope kana ndakarara ndinotorota ndichitokandira mazai. Mufunge zvenyu mukoma, ndinenge ndichitokandira mazai, then mazai aya paanozotsotsonya ndinotonzwa nyoka iya ichiti, ona vana vedu vari kuwanda. Saka mazai awa paanochochonya, inotanga iri nyoka yobva yazoshanduka kuita kamunhu kanenge kari kadiki kamunhu kaya kanobva kangoti mha kachita sekunge kanenge kadaidzwa somewhere else. Kanobva kachizoenda ikoko kwakanenge kadaidzwa. Immediately ndinobva ndatopepuka. Pandinomuka ndinobva ndatoona murume wangu anenge achiverenga mari, zvichirevera izvo kuti iye ndiye ari kutondishandisa mukuita miko, uye zvekare nekundishandisira mishonga yacho iyoyo. Mukoma Nashe, I know kuti nyaya yangu iri very complicated. Kune vamwe vanhu vekuti vanokwanisa kusabhilivha nyaya yangu iyi mukoma, but ndo zviri kutoitika kwandiri izvozvo. Ndinotorara nenyoka mukoma Nashe, apa nyoka iyi anenge atori murume wangu. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Sure kutoshinga kurara nenyoka. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Todawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisa sei. Iniwo ndinobhema mbanje, noti zvezviya zvemafanisi, but ndinoita kubhema mbanje mukoma, zvokuti mari yangu yose ndiri kungoona sekunge iri kupererako kumbanje ikoko. Zvekare nevakadzi apa mulocation mandinogara ndanzwa nekudyiwa nevakadzi vemuno muSouth Africa. Ndine vakadzi vanokwana ivo kuita 3 vandinodanana navo maSouth African. Mazuva ekutanga vaitombopota vachirovana, but I think kuti vakazongogara pasi vakaona kuti munhu uyu kauyu tinokwanisa kungomudya. So nyaya iripo ndeyekuti mwedzi woga woga uchipera ndinosara ndisina kana senti. Vakadzi ava mukoma vanozotondinzwirawo tsitsi. Umwe anozouyawo akabata ka 200 obva ati chienda unotenga hupfu. Umwe ouyawo obva ati chienda unotenga chimafuta. Upenyu hwandava kurarama mukoma ndehwekuti ndiri kungoraramira kuita navo bonde uye nekuvapa mari nekungodya sadza nekabheji. December uyo mukoma each and every day ndaingodya sadza nekabheji. Ndakaramba nawo nemudzimai wangu. Ndine vana 2 avo vari kuZimbabwe. Ndandina kana kukwanisa kufona paChristmas because ndainge ndichinyara kuti zvino kana ndikafona amai vacho vanokwanisa kuzobvunza kuti ko hazvamusina kutumidzira vana kana mari 1. So ndo nyaya yangu iri kuitika mukoma. Ndikudawo kutendeuka but ndikusha kuti ndotangira papi. Mbanje idzi ndiri kuda kudzirega but handikwanisi kunyangwe kutoenda kutoilet. Ndinofanira kutoti ndige ndichitomona mudzanga wangu wembanje ndotonogara pachemba ndokutoti tsvina inge ichibuda. Kana ndisina kudaro mukoma haitobudi. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi addiction yacho yandiinayo, kunyangwe ndikada kuenda kutoilet pasina kumbosvuta mbanje, hanzi anenge atori ma1. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.